Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Ndegedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Upenyu hwangu hwandinorarama hunorwadza. Saka baba vangu ivo is a big businessman kuZim uye zvekare nemuno muSouth Africa. But kuuya kwandakazoita muno muSouth Africa, baba vangu vakatoitawo zvekutondinyepera vakabva vandiudza kuti vainge vachida kuti ndinge ndichiita further my education muno muSouth Africa. Zvinondirwadza mukoma ndezvekuti it was a way of him trapping me. My siblings vamwe vakatoenda kuEurope, but inini kuti ndinge ndichienda kuEurope hazviiti nekuda kwemhiko dzavo idzo dzavakaita pandiri. Baba vangu ava vane imwe n'anga yavo iyo yavanowirirana nayo. N'anga iyi iyo ndeye kuMozambique. Saka n'anga iyi yekuMozambique ine mukadzi wayo anogarawo muno muSouth Africa. Saka vanoitira kuti paya kana kuri kunzi pane zvavanenge vachida kuti zvinge zvichiitwa pandiri, uye zvekare nekungoramba ndichingomwiswa mazimishonga awo andinoramba ndichingomwiswa, so kuti ndige ndichizoendawo kuabroad hazviiti, it will be very difficult. Baba vangu vanotya kuti kana ndikatanga kuenda kuchechi then zvimwe kuda ndinokwanisa kuzotendeuka, then zvinhu zvavo zvinobva zvazotadza kundishandisa. Saka ndinongogara hama dzangu, ndinongogara ndichingonwiswa mamwe mazimishonga. Saka mishonga iyi yandinonwa iyo inobva yazoita kuti ndinge ndichivenga Mwari. Zvezvo zvekuti kana ndikatonzwa kana munhu achinamata ndinobva ndanzwa munhu uyauya ndichiita kumuvenga, and the reason as to why ndichivenga vanhu vanonamata, I know kuti ikoko kuchechi ndokune ruponeso rwangu, ndokusaka vachingoramba vachindinwisa mazimishonga iwawo, and anotondicontrola. Hakusi kunzi I don't have the desire to go to church, but ndinotonzwa kutoti kana ndikangogara ndafunga kuti I have to go to church, ndinobva ndatogarwa nerimwe zishave risingatombodi kuti ndinge ndichitomboenda kuchechi. So mukoma nashi, upenyu hwandiri kurarama handidi kukunyeperai. It is a total nightmare, and a secret iyi ndinotoshaya kuti whom else can I share this secret with? Handina shamwari, I don't have anyone. Ndinongogara ndakavharirwa indoors. Apa baba vangu vane imwe mari yakawanda zvisingaiti. So baba vangu ivo maje, nekuda kwekuti vane zvikwambo zvavo izvo zvavainazvo, zvikwambo izvi ivo vakabva vazviudza kuti zvinofanira kuti zvinge zvichiita yose yazvinoda nemuviri wangu, meaning kuti inini vakandiita mukadzi wezvikwambo. So apo patainge tichiri kuZim, baba vangu vakabva vazonditora vakabva vazoti vainge vachida kuenda neni kuMozambique. Zvinova zviri zvinhu zvekutoti zvakatorwadza masiblings angu, especially our eldest brother, because iye akabva ati nhai baba, how exactly does it work kuti inini I am your eldest son pama business connections, because vainge vachiti vainge vaine business partner uyo wavainge vachida kuenda kunosainirana naye macontracts kuMozambique. Saka my eldest brother vainge vachiti handiti I am in the process of being mentored by you, saka muri kufanira kuti muge muchienda neni nhai baba. But baba vakabva varamba. Baba vangu vane favoritism ende vanofarira inini more than all of my siblings, and izvi zvinobva zvazokonzeresa kuti in the family munge muchizoshaya unity, because inini kana ndikataura zvandinenge ndichida kutaura ndinobva ndangonzi it is because iye anofevhwa nababa, yet I am suffering the way that I am suffering. It is too painful mukoma nashi. So mukoma, zvakazoitika ndezvekuti takazoti tasvika kuMozambique kuya ndokubva tamboti garei pamba peng'anga iya. Takati tati garei pamba peng'anga iya, then ndokubva ndazotorwa ndikabva ndazoendeswa kune rimwe gomo, ndokubva ndazonopinzwa mune rimwe bako. Ndakabva ndazobvutwa nechimwe chikwambo icho chakabva chazondisimudza chikabva chazoenda chikabva chazonondiradzika pane imwe altar. Ndakati ndaradzikwa padombo riya ndokubva ndatoona kutoti dombo iroro rinotorakidza kutoti iro rinotongogara richitongoshandiswa for different rituals, because ndakatoona kutoti there were some blood stains on top of that rock where I had been placed. Saka chinhu chechiya icho manje chakabva chazotanga kundishandisa chichiita zvose izvo zvachainge chichida neni. Chadaro mukoma chakati chapedza kurara neni, then my father then collected me, vakabva vazodzoka neni kuZim. From there on mukoma, ndainge ndangova munhu wekuti ndainge ndava kungogara ndichingorota ndichirara nezvikwambo. Then
from there on, that was when pandakazoudzwa kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizomove from Zim to South Africa. But inini I thought kuti when I will be coming to South Africa, I was going to further my studies. From there on ndobva ndazoenda uko abroad. But mukoma, since 2020 baba vangu he is always running around vachingonditi gara pamba iwe mwana wangu, chaunoda kuendera kuchikoro chimbori chii nekuti baba vako vane mari yakawanda. So when I came here, nekudawo kwekuti ndiri munhu wenyama, and varume vazhinji vanongoti kana vakaziva kuti baba vangu vane mari, they will be willing to date me, even though they can see kuti mwana uyu there is something that is wrong with her, no mwana no what. Saka ever since I came here kubva mugore ra 2020, so far ndadanana nevarume vanokwana ivo kuita 4 wonderful innocent men. They have all died because of me, and vose mukomanashi vanongofa with the same disease. Varume ava vanongoti mushure mekunge varara neni, unobvaona munhu ava kuita sekunge munhu abatwa neHIV because anongotanga kungokondoroka izvo kwaane munhu uyu anenge achitosvetwa ropa nazvo zvikwambo izvi. Saka the first man that I dated, munhu iye ainge achindida nemoyo wake, he was nothing but a gentle soul, a man that I really loved with all of my heart. Saka akabva azondiconvinsa akabva ati uya kuapartment kwangu. So we then went to his apartment and we spent our first night together. But after that mukoma, he was then found dead in his apartment. Saka akazoti aitwa post-mortem, then they were surprised kuti muviri wake wose, hanzi muviri wake wainge usina kana ropa, not even a single drop of blood. The second, the third man, each and everyone, they all died mkomanashi the same way that they all died. The last man ndiye akazondirwadza. He was an aspiring hip-hop artist, a kind-hearted hip-hop artist. He died just a few months ago. Saka at that time tichizonosangana uye zvekare I had even promised him kuti I was willing to sponsor him on his career because ndakatoona kutoti this guy, he loved rapping a lot. Saka I had even sponsored a music video for him. That was when he said kuti iwewe tikufana kuti tinge tichimborara tose mushure mekunge tarara tose. But even when we were doing the deed mukoma, moyo wangu wainge uchirwadza because I knew kuti this love making that we were doing, it was sort of like a death sentence kwaari. Saka akabva azoshaika zvekare mukomana uyu. Ndakarwadziwa mukomanashi. At that time akangotanga kungokondoroka zvekuti vanhu vazhinji vakabva vatoti this dude atocontracta HIV. But mumoyo mangu ndainge ndichitoziva kuti no, haana kucontracta HIV munhu uyu, but chatongoitika kwaari ndechekuti kurara kwaaita neni zvabva zvatomuafecta because zvikwambo zvacho izvo zvine godo, zvine jealous. Hazvitombodi kuti ndige ndichitomborarana noumwe munhurume. Izvo zvinongoda kungoti zvinge zvichingorara zvichingondichinjanisana zvichingondidhambisa chete. So mukoma, ndiyo confession yangu iyi. Handitombozivi kuti upenyu hwangu huchaguma nepi. Apa chinondirwadza ndechekuti neniwo mukoma ndiri munhu wenyama, ndinotonzwawo kutoti ndine shuviro yekuti dai ndakwanisawo kuti at least ndawanawo munhu wandinenge ndichifambidzana naye. But at the same time ndinoti kana ndikafunga nezvazvo kuti ndinofanirawo kuti ndinge ndichitsvakawo munhu anopotawo achindipedzawo nzara yandinombopota ndichinzwa, nzara yebonde, like physical intercourse, not izvi zvekuti ndinenge ndichingorarwa kuhope pandinomuka ndobva ndatoona kutoti ndinenge ndabva mukurarwa kuhope. So mukoma, this is my own confession. Handizivewo kuti vedare renyu vachandibatsirawo sei. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Zvakangoma hazvo veduwe. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Hanzi kana murume akangodanana neni chete kungorara tikangorara tose, munhu iye anobva afa, and anofa mushure mekunge ambowonda too bad, and by the time paanozofa hanzi anenge asisina ropa, anenge apedzwa kusvetwa ropa rose nezvikwambo zvababa vangu. Apa hanzi baba vangu vane mamwe mazikumari emuwando. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe.
Ndekedzaitivha taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Iniwo ndiri amai mufundisi, but chakaitika kuti ndinge ndichizova amai mufundisi, it was because I just wanted to be called a pastor's wife, uye zvekare ndainge ndichida kudhingura rimwe girlfriend remurume wangu. At that time we were still boyfriend and girlfriend. Saka akati achiri kubible school ikoko, that was when I found out kuti iye ainge aine magirlfriends maviri including me. Then ndokubva ndazofamba paya ndikabva ndazopiwa mimwe mishonga, but ndakabva ndazonzi mishonga iyi yandainge ndapiwa yainge ichifanira kuti inge ichizodzwa zvekare pasikarudzi yangu, ende uye zvekare ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizorara naye uyo akazova murume wangu, otherwise yaisazoshanda. Saka akazoti adzoka kumba ndokubva ndazomumanikidza paya ndikati tofanira kutoti tinge tichitorara tose. Mushure mekunge tarara tose ndokubva ndazomuti iwewe kana ukangondiramba chete kana ukaramba kundiroora, ziva kuti I'm going to expose you. Saka by the time apo pandakazotonochata I was already pregnant, and vanhu vainge vasingatozvizivi kuti vanhu ava vavari kuchatisa vatova nenguva yakareba vachirara vose, and the woman is already pregnant. Saka to tell you the truth mukoma, handidi kukunyeperai zvivi zvangu zvose izvi, all the cruelty that I have done that goes against the teachings of Christ, ndingangoti zvakatongotanga when we were still dating, because inini I am just someone who is very good at pretending, and zvechokwadi mukoma ndichizonoroorwa napastor, it was just I wanted to be called a pastor's wife. Ndakati ndichatanga kugara nemurume wangu, I was far much better. I was not as cruel as I am right now. At that time, I can say kuti I had that sense of pride and responsibility kuti ndatova amai mufundisi, zvokutoti people they used to look up to me, and I enjoyed kuti uchitofamba uchitonzi amai mufundisi, amai mufundisi. But as time went on, mushure mekunge ndangozvarira murume wangu vana vasikana chete, ndo pandakabva ndazotanga kupindwa nefear yekuti what if akandihurira, then mushure kunge andihurira nezvevasikana zvemuchechi zviri desperate, then obva atozvarirwa chimwana chemukomana, this means kuti my marriage will be over. Ndo pakatangira godo neruvengo, especially pakazonzi umwe musikana uyo who was a graduate akabva anzi ainge achifanira kuti ange achizova secretary. They got so close nemurume wangu, and I saw kuti she had a special place in my husband's heart, but not zvezvo zvekuti murume wangu ainge achimuchiva. So my jealousy I can say kuti turned into bitterness, and ndakabva ndazotanga manje kuita makuhwa ndichidiga up a lot of information about her, spreading the rumors, uye zvekare ndichiitira kutiwo vanhu muchechi vange vachingogara vachingoita makuhwa, encouraging other women to gossip about other women. And zvose izvi zvichitoitika ndainge ndichitonzwa kutofara kutoti handisiri ndega munhu ane zvivi munomu muchechi, and telling them a lot of lies. Saka mukoma ndichiita zvose izvi zvandainge ndichiita, I wanted everyone to hate musikana uyu, but handina kuzogumira ipapo. I even went a step further because ndainge ndava kungonzwa bitterness over musikana uyu. Saka I was so convinced in my heart, zvezvo zvokuti unosvika pakuzozviconvinsa kuti munhu uyu zveshuwa ari kuda kukutorera murume wako. Then what I did is ndakabva ndazokontakta zvekare n'anga iyaya iyo yainge yakambondipa mishonga before, ndakabva ndazoenda kune n'anga iyaya ndokubva ndazobhadhara. Saka ndakabva ndazonzi ndainge ndiine mishonga iyo yandainge ndichazopiwa, ndokubva ndazopiwa mishonga, and ndikabva ndazoisa macases pamusoro peupenyu hwake. A few weeks after that ndo patakabva ndazonzwa kuti musikana uyu ava kutorwara. Musikana uyu akati ashayika, neniwo ndainge ndichitochema paya ndichitoita sekunge munhu ari kutochema mwana wesangano, but vanhu zvavainge vasingazivi ndezvekuti ndini ndainge ndatokonzeresa musikana uyu kuti ange achizofa. Zvadaro mukomana murume wangu aigara achingotaura kuti iye ane mission yake iyo yaakapiwa naMwari, a vision that he always spoke about even when we were still dating. And zvaibva zvandibhowa because inini handisi munhu uya wekuti ndinofarira kugara panzvimbo panenge pari crowded. So mushure mekunge murume wangu azondiudza kuti the things were about to happen, all of a sudden ndo patakabva tazotongokaruka tatotengawo imba, a very big house, and he then reminded me kuti it was his duty because this was his mission, the vision that had been given to him by God to assist those that are homeless. Some of the things that he
does is that he goes out kana akasangana nemunhu anenge achibvawo kuzim anenge ari desperate, vaya vanenge vachiti vanenge vasina pekugara. So takabva tazovakisa to maguest house so that isusu kumain house tinenge tigere neour little family, then ava vatinenge tichibatsira vanenge vachigara kumaguest house, varumewo vanogara to the other side, then vakadziwo vanenge vari kwavo vega. Saka murume wangu, you can just randomly pick strangers in the streets, vaya vanenge vari homeless. Zvino ndakabva ndazotaura neimwe ng'anga iyi yakabva yazondiudza kuti yainge ichitsvaka munhu anokwanisa kupota achiipa maused pads aya atinoshandisa kana tiri kumazuva edu. So ndakabva ndatoona kutoti this is a perfect opportunity. Zvandinongoita ndezvekuti pamba kana kuri kunzi pakangosvika mukadzi anenge ari desperate looking for a place to stay, then chandinotanga kuita ndechekuti ndinobva ndamupawo zvihembe, a few clothes, a few t-shirts to wear, uye zvikari nemasanitary pads. So ndinobva ndamuti you can use this. Saka some of these women they can stay for 2 months or even 3 months. Saka zvandinozoita ndezvekuti kana ndikangoona kuti pakati pevakadzi ava vanenge vachigara pamba pangu kana paine uyo anenge ari kumaperiods, then ndinobva ndazotanga kuita very busy and making sure kuti I also get involved ndichitsvaira pamba apa target yangu inenge iri yekuti ndinge ndichiempta marefuse bins. So paya pandinenge ndichiempta marefuse bins ndo pandinobva ndazoba maused sanitary pads, ndobva ndazopa ng'anga iyo yandinoshandidzana nayo. Ng'anga iyi inotondipa mari yakawanda zvekutoti murume wangu on his birthday haatozvizivi kuti mari iyo yandakashandisa ndichimutengera motikari, mari iyoyo ndo mari yandakatopiwa neng'anga yangu. Ndiyo confession yangu iyi yandiinayo mukomanashi. So in church ndinotokurudzira vamwe vakadzi kuti vange vachiita makuwa, uye zvekare ndinobva ndafara paya when I see kuti there is no unity in church, because it gives me that sense of righteousness, knowing kuti handisirini ndega, tinenge takawanda tine zvivi muchechi. Ndiyo confession yangu iyi mukomanashi. Ndinodawo kungoti Mwari vange vachindiregerera. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Yeah, strange things indeed they do happen in this world. Naimi kuzobira vamwe vakadzi ava vanenge vari desperate used pads. Yeah, strange things indeed they do happen in this world.